jungle. Right. Wagwan people. Salibonani. Welcome to Simu Reality ITV. Panapa munowana zvinenge zvichiitika pandokudza zvinenge zvichiitika matiyu mana ose nyika yeZimbabwe. Saka nachinge first time yakosvika panapa usati wasubscribe iwe nguva ndiyo igara wasubscribe kuita tusapotswe nemalatest anendiyo panapa ndichikanda zuva nezuva mwaka namwaka. Right, nyaya ndinayo panapa ndeyamadzibaba Mhoze namukoma Chamunorwa vanobva pachegutu apa. Wana testimony yavo yavainayo yadandikuratidze ndikuonesei. Please don't forget to comment kana muchinge manzwa muone zvichikuitirwa vamwe vanhu naMwari, zvichikuitirwa navamwe vanhu mushure mekunge vabatsirwa namadzibaba Mhoze. Saka iyi ingori testimony yandangu ndikuratidzewo ndikunzwise because wandibata wakati Puma Sparks ndineyo testimony yangu yandiinayo ndakuti aiwa maya muri yeZimbabwe izive mubatsirwa wandakaitwawo uyezve nedambudziko ranga ndiinaro. Saka sandapedza nguva yenyu yakawandisa stereki ndichakuratidzai audio yacho mubva mamunzwa mukomana achitaura iye mbune. Sasa ndawanza kutaura zvangu zvakanyanyisa stereki, sanganai naye. DJ Sparks munofara here? Zita rangu ndinonzi Chamunorwa, ndinobvawo kuchegutu. Ndakaonawo namba dzemadzibaba Mhoze pano paYouTube penyu. Nyaya yangu yanga yakamira yakadaiwo. Upenyu hwangu hwaiva upenyu hwemunyama. Kumishando kwandaishanda, mabusiness angu zvese zvandaiita, hapana chaimboratidza kusumuka, hapana chaimboratidza kuenda mberi. Hanzvadzi dzangu chaidzo dzaingoti dzichienda kumurume dzichidzoka, hapana waiti aigara muimba yake, hapana wandaiti uyu awanawo munhu anyatsomuroora amubvisira zvakanaka. And hope chaidzo pakurota, ndaikwanisa kurota vanhu vakafa, dzimwe dzacho dziri hama dzangu chaidzo dzandinoziva ndichidzirota dzakafa kuhope, pamwe ndichirota makuva, pamwe ndichirota ndiri kumakuva. Zvese izvi zvaingoratidza kuti ndiri munhu aive nemunyama, ndiri munhu aishandiswa nevehukama vaibata mishonga. Asi ndakazoonawo namba dzamadzibaba Mhoze pano paYouTube, ndakavafonera tikataura tese, vakandigadzirira zvinhu zvangu. Now mabusiness angu ari kufamba. Hanzvadzi dzangu dzimwe mbiri dzakaroorwa zvakanaka, takatambira pfuma zvakanyanya. Saka ndangotendawo madzibaba Mhoze nezvavakandiitira. Mabusiness angu nyangwe muno mulockdown zvinhu zvangu zviri kufamba, ndiri kutorongawo zvinhu ndichienda kumberi. Madzibaba Mhoze ndorangokutendai, ndorangonyanya kukutendai neMwari wamunonamata, aiwa Mwari mupenyu. Tinokutendai madzibaba Mhoze. Mazvita. Right, muri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwa, ndofunga mazvinzwa dambudziko rake raisangana naro nezvinhu zvaisangana nazvo mukurarama kwake muupenyu hwake. Akabatsirwawo namadzibaba Mhoze. Saka pachinge paina ndazobatsirwa namadzibaba Mhoze, aiwa namba ndidzodzi ndaisa paskrini kana mavabata ipapo kuitira kuti mulinge mubatsirikane zvinhu zviende kumberi. Uyezve kana pachinge paine mumwe ane testimony yake yainayo yakaita seyanda player muzvora nhasi anongondibata kuti DJ Sparks udzai vanhu zvandakasangana nazvo, udzai vanhu mabatsirwo andakaitwawo nawo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mabwe. For you.